kumbonzwa chigayo chakakura chigayo sana muchemberi. Chigayo chedu ichi manyowa. Ndaigaisa pana apa ichi. Zai maishita sei kugupe. Chigayo chitakatenga kumongwe zvese zvigayo takatina zvigayo zvese. Chigayo zvese chigayo. Ipaira. Ya taisa chibawe. Taisa chibawe papo. Mukatumu. Mukati mutaisa chibawe. Apa taisa ini. Toisa tine kunogashira huku. Tonyaso chikino pekubanda taitanga tabanda. Tobanda. Topeta manje tozozungura. Tapeta kuzungura. Towirita futi umu. Togaya futi. Togaya unyasobuda wakanyasotseka imomo. Sadza repomi. Iye zvinotakudya idu apana etakumboga chikayo zvake zvakayamura izvi. Pane mhunga, pane mapfunde, pane zviyo kana pari zvikuribikisa zviyo unoisawo yacho. Unoisa sefe yacho. Kwa zvinezvo muri kugaisa kupi manje? Iye zvinotakugaisa kaizvo zvakauya chakafa achichina mazino mazino hatina kwekuchekesa. Mazino hatichina kwekuchekesa. Atakuda mazino acho achipo tikuzochekesa tichiisawo. Zvino mazino tichaona kupi. Saka tochibvisa here gogo tochitsvagira mazino. Vanogana vanoeredha vacho vanoeredha ukapa mazino anogadzirwa aya. Vanozvigona waenda nemazino acho vanogadzira. Mazino acho. Takakukura chiripo. Nechegore ripi wechi? Iye. Kana kuma 34. 1934. Ya 1934 kana kuma 1938. Kwakaisa stand yemutu ndiyani ndizigumbu zvinogara pamutapo woita mapo wosungira nezvipikira. Ya ndozvo zvinogara pamusoro pemutapo. Chinogaiwa sei? Chinogaiwa unogaya kuti muchiri kuchigona here mazino anje kuchigaiwa? Chinogaya kana ukaisa munwe panapa kuti ndinandisa ponobva wagaiwa munwe. Chimboriita itono zamaiita batu. Unogaiwa munwe. Saka muchitori fiti kai mugogo. Ukachiri kugaya. Tisingotambudzikana kuti gaya ndaenda basi. Imomu dande ndine chibaya ndatoda munoda chibuda. Apa unongochigadzirisa manje chichi. Wakina manje wapedza. Ukaisawo maoko panapa waenda ukaona munhu